Mumastreets esocial media maninoswera ndichiona kuti nyaya dziri kufamba sei. Ndinayo nyaya yandoda kuti ndinge ndiri ndinosvitsa kwamuri imoza kuti zvii zvaswera zvichiitika zviri kuitika mumastreets esocial media emuZimbabwe. Asi chekutanga usati wasubscribe, I kindly ask you to subscribe. Motena on your notification bell so that every time we upload a video you will be notified. Chito zviri kwese kwamuri vazukuru vasekuru saint. The only Zimbabwean uncle. Nyaya ndisanda kuzivisa pane kaskit katakaita naMhosva TV kekutanga. Endai munoona mukomentawo kaiswa, endai munoona, endai pachannel ya Mama V, anditi yakanzi Mama V, Mama V na VEE. Munoona kaskiti kako kakaitwa keuroyi-royiso. Munoona kuti sekuru bo here kana kuti amene koko. Right, nyaya ndauya nayo vazukuru inyaya yemapoliticians. Anditi chekutanga takanzwa anonzi Madzibaba Bond wekuchitungwiza uko achitaura zvoni tsvimbo ndine power rekugadza mutungamiriri weZimbabwe. So netsvimbo yake yaanga akabata kwanzi ndiyo tsvimbo yeumambo weZimbabwe. So akapa waanenge apa iye ndiye anobva atonga. So iye zvino izvi pane two major political parties ane power. Atoti mangani 3, right? MDC Alliance ichirwere Alliance akuchisini. Handizvizive zvepolitics. But wazakuti kune ZANU-PF anditi ne CCC ndo vari kunyanyokakatidzana, vari kuratidza kuti pamanumbers avo these two parties they've got massive support from the public anditi. So zviri kuitika ndezvekuti Madzibaba Bond vari kuti zvoni either vakachamisa akaenda kwavari vakamupa tsvimbo ndiye anobva atoita president, kana kuti Idi Mnangagwa akaendawo ikoko akapiwa tsvimbo pama-elections ndiye anobva aita futi chi-president. Ameno munozvona sei ndozvakataurwawo naMadzibaba Bond. Koto kuna anonzi Queen Tatelicious anogara kuSweden, uyo akazvarwa iye achinzi Tatenda Senzo Christopher Karigambe anditi. So muchinda uyu she's a transgender woman anditi, kureva kuti zvone akashandugwa kubva kumurume achienda kumunhukadzi manenji. So anotaura achiti iye ihomwe yemadzitateguru, ihomwe yemudzimu yenyika, mudzimu mukuru yenyika. So midzimu inotaura kuburikidza naye. So ari kuti zvoni chamisa aitaura palive pake achiti chamisa, in fact akatumira message kuna chamisa here kana kuti aitrai kufonera chamisa and Nelson Chamisa didn't respond. So Karigambe kana kuti Queen Tatelicious ari kuratidza kuti she is angry anditi haasi kufara zvachese nekuda kwechinhu ichi kusvika pakuteretena kuti Chamisa haafi akatonga Zimbabwe kana akasaenda kunogwadama kwaari. Ameno munozvona sei vazukuru? Ndizvo here zviri kuklema vaviri avo, Queen Tatelicious naMadzibaba Bond. Ndo nyaya dzandandiuya zokuzivisa zviri kungoitikawo mastreets, especially nekutrenda kuri kuitika nezviri kuitika mumastreets esocial media. Ameno munofungaiwo nezvenyaya iyi? Makasununguka kunge muri munonyorawo kucomment section kuti munofungei handiti. So from Uncle Send the only Zimbabwean uncle, pari zvinochitichi much love.